Zviri Mudzimba. Zviri Mudzimba. Zviri Mudzimba. Fats, ndiwe. Ndiwe. Shamanzara ndiri kunzwa. Koma vanoma udzoka inini nzara yandirova zvikaita zvikutonetsa kuti ndini. Chicho Rubiga. Hapana, it's nothing. It's nothing. Tony, can I if it's nothing? Koma izvo madhiro anga. Farai, Tony was chichira. Koma chimomira. Please. Chichira pass. It's nothing, Koma. Can she nothing sumuka? Fats sumuka. Koma. Fats. Kunza chitanga kufamba ndi. Enoga mira chichira pa. Fats. Futhi kuida ichi munomba muno. Koma. Roti vya ngozi umushakwa ndo yara kulunza muno. Asita kuiona futhi mba muno miro. Uzinzwa fast iwe. Asita kuiona futhi mba muno miro. Andikwanise kutiza shakozi munhu wachanitotyisa. Ndotomutya kozi zvacho ari very violent shamwari. Andichatomboziva ndoita sei shanda topererwa. I'll call you back soon. Ndikunzwa kunge pane ari kuuya. Zviri. Ombotibekerewo. Ndatombopika. But baby, tinonongoti kunoda kutodzokera. Baby, do you love me? Yes, I do. Kwezvo zvinenge zvinotaura. Kuenda uchida kungonyadzisa pamberi pemugomo wangu. Baby, asini nangu ka. Zvakaoma hazvo. Pane chakambooma. Tichaenda kana nguva yakwana.
Baby, unoziva ndokuda nemoyo wangu wese. Handitombozvi kuti without you ndorarama sei. Fara inoziva ndokuda. Kana neni baby ndokuda singaiti. Ko baby uri kuchemi? Apa? Ungodzi hapana seiwo musodzi uchidona. Ina nguva ndichifunga kuti ndaita shamwari neshamwari. It's good on kuramba nemushiri kuwirirana than kuzosiyana mama enemies. Penga planet ipi uriona izvozvo zvichiitika? Ye? Nezvese zvandakakuitira ndiudzwa kuti tiite mafriends. Ndochii izvozvo? Kuna zvinhu zvakadai. Fara handichakwanise please. Wavatiudza kuna kuti things will be good for us, but hapana chiri kuchinja. Penga Hausikone here kuti hazvisi kuita. Handichakwanise please. ndiregerewo musikana wangu. Ndinokuda singaiti nemoyo wangu wese. Kandi ndinokuda. Uncle. Nay. Shift. Zviri Mudzimba. It's far away from God. He won't let me live my life. He won't let me go. Mureve kuti he won't let you go. Bamkuru muchindona kudaika. Not for when I'm not, but that's not it. I'm just wrong, Bamkuru, and I want to be free. I believe you, man. You forgot Muringori at the wrong place at the wrong time. Manje ndita sei fare washara kuramba uramba akuti ndikamuramba anobva azviuraya. Ndokwanza svika. Pamabva masangana Farai. Ngari pana manje nachida kutaura naye. Apana ndiro emergency. Akurowa. Ina ndozvikwanisa. Handle. Ugizi. Bo muda ze. Bo. Arise kuma jugglings. Bo mdara. Bo muda. Softer. Munagiro. Look. Bo. Ndoka kulesa ndekudza. Ndokulesa. Saenda kuti uzongotaisa mamoves because mazuva ano jamba. Pane dhira ndoda Alright. Ukatoje waizi. Things in there. Awanyanya wekutamba. Yes, I have. Ngona saskaba nawo. Nonduudza ndokupainga kana uchida mare is problem. Bo ngoma ndo connect. Yes, I. Waropedza mob. Mogo yatopera ya. Shai. Oh. Wakaita zvakanaka. Kana utaura chokwadi kuti futi iyeyo wakazoidzosera kwainge yakabva.
Ya ndaidzose. Adinga. Oh, Pomurese. hapo mwana ndazomona kaita nemapezi izvezvi. Kupi? Zazuko zvamai. Gara muuza patori. Fatso. Hey. Come down. Fatso. Iyo, yogara. Ndochicho che. Yaruchitire plaza. Zvinoripotwa unokonzeresa zvisana nebasa rese pana. Uchita plaza. Fatso. Oh man, ndudzi. Fatso. Fatso. Iwe, wamtuma tera. Ya, one. Mapengerere. Diresi. Siana nini? Msikana wangu. Unapengerere na ifarai.